tikati ngatibvei pana paizvo so titore mutoro kana sagiro kuti tigaise magwere tiende pachigayo. Chigayo hapana. Hapana chigayo. Izvozvo hapana chigayo. Chigayo hapana. Tena ntoro zinobanza. Chiripi chigayo chacho. Ngatibvei pana paizvo. Baba wewe. Yapera mumba izvozvo. Unasa kuti tiite muriwo. Shope ngutengesa kuti hapana. Unoona kuti yadzi. Vanomwira vanodawo zvokuti vamedze huro. Bhava racho charo hapana. Kuti titi hapana hatisi kunyanya kutsanangura tichiti pamakore apera zvaivapo midhuri iripo samanzwa mumwe chiti chigayo chiripo asi zviri kunzi kahurumende kenyu kemapurazi imimi vanhu veZANU-PF ndokuti hatisaite sei procurement agents. Saka kuti vabereka vanhu ndoti purazi procure yacho inoita sei inofamba sei hazviiti chova chigayo chinongavharwa paJanuary kusvika June pachiitwa processing yepurazi yeprocurement 6 months munzvimbo mune vanhu mobva mauya moti tivhotere vanobvuma here kuvhotera vabereka vanoenda kubasa wodzoka kubva kubasa wodotenga muri woti abike sadza wosvika shoka Japan aenda otenga muri wojira anongofunga imba make anofunga kahurumende ketinaka kakashata manje todaita mapaelection zvatokutaura izvizvi hamuna mufaro ba havasi kutaura kuti vanhu veMDC katikanzira veMDC urimo ba chero pakanzi hapana munhu pakaiswa chimudhori vanochivhotera because vasati patinovhotera kwacho kana tiita zvinhu neprocess hatiko kuhurumende hatizivi hedu asi hatitoriwo here 6 months mapepasi achiitwa chigayo chakavharwa shopi yakavharwa pambisa panogara vanhu panorarama abereki vakawanda kudai so ngatiisewo mwoyo wekuti vanhu zvinhu zvichiitwa ngazvikurumidzei vanhu vakurumidze kufara zvinotirwadza zvinovarwadza nemwe muchizvinzwa kana munyatsozvitaura mberi vanozviita vacho havazivi kuti kune vanhu nokuti havana basa navo vanotenga kwaTM kunutaurwa hativazivi ende havatouyi kuno kana kutovabvunza nekuyereni kwacho nevanhu havatozviziva